Right, maswera sei vana vehanzvadzi dzemuridzi handiti vana vehanzvadzi dzangu zviri sei kuri sei kwese kwamuri. Tinofara kuva nemi pamanheru anhasi kuvamwewo vamwe achiri masikati, so tinofara kuva nemi pamasikati manheru mangwanani ano kwese kwamuri handiti. Ndiudzewo kuti muri kundinzwa zvakanaka here. Ndiudzewo kumacomments kana muri kundinzwa zvakanaka. Kumbirawo mundiudze kana muri kundinzwa zvakanaka. Kana muri kundinzwa zvakanaka ndokumbira kuti mundiudzewo. Iri sei weekend yenyu anaka here? Vamwe weekend yangofanana nemazuva ese handiti. Yangofanana nemazuva ese kune vamwe. Ndichikumbira kuti tingoshare kuti live stream yedu, let's just share kune vamwe vauye. Nhasi toda kuti tese tinoti kasirei, toda kukasira kuita basa redu. Alright, thanks very much Lynette Messi. Thank you very much nekuconfirma kuti uri kundinzwa. Thank you so much. Okay. Gadzire kamera yedu inatsomira zvakanaka. Zviri kudii vari kupinda. Ndokumbira kuti tingobatsirana nekushare our link handiti. Ngatishare our link tinge tinozivisa vamwe kuti aiwa tave panapa. Thank you very much Tete Rose nekuconfirma kuti zvoni tiri kunzwika zvakanaka. Thank you so much. Tongokumbira kuti tingoshare link redu tikaritora tikaenda naro kuFacebook, tikaenda naro kumaWhatsApp group, hama neshamwari tichivakoka. Nhasi toda kuti timbotaura nyaya dzakadzama handiti. Toda kutaura nyaya dzakadzama. Toda kumbodzamisa nyaya dzacho. Timbodzamisa nyaya dzacho. Asi toda kuti timbotidzamisei nyaya dzachona. Ndine mibvunzo yakawanda. Ndoda kuti tinge tinotaura nyaya dzakawanda dzatiri kusangana nadzo dzinoitika mukurarama kwevanhu handiti. Mudzimba dzedu, nyaya dzinoitika mudzimba dzedu dzandoda kuti tinge tiri tinoadresa pazuva ranhasi, tichibatsirana nehama. So ndingokumbira kuti ngatishare our link nevamwe. Tidane dzimwe hama, ngatidaidze dzimwe hama dzinge dziri dzinouya tizonzwira pamwe chete nyaya dzacho. Right, varipo ndevanani vasvika. Alright, Tete Rozi. Tete Rozi obvious. Maswera sei, kuri sei mzukuru mukuru from Cape Town. Right, DJ Tsano. Zvekudii DJ Tsano? How are you? Kuri sei kwamuri Tsano DJ. Right, Crynet. Thanks for waiting mzukuru. Zviri kudii? Kuri sei kunyama panda. Right, Winnie Karasamungu. Yes. Thank you very much nekumirira. Waswera sei zvako mzukuru wangu? Zviri kudii? Safani ya Mhlanga as usual. Thanks very much. Wakanyanya mzukuru. Thank you very much nezisapotira unoramba uchipa pamusha penyu. Basa richienda mberi. Okay, Delia Mukahadzi. How are you, Delia? Zviri kudii? Thank you very much nesapoti. Thank you so much Delia. Alright, Evelyn. Waswera sei Evelyn Shapala Shaps. Zviri kudii? Thank you very much nekuuya ndiri. Thank you nesupport. Tendai chengeta. Zviri kudii? Kuri sei kuGauteng province. Thank you very much nesupport yamunoramba muchingotipa. So nhasi tine nyaya dzatoda kuti tinge tiri tinobata. Ndibve ndaverenga nyaya yekutanga. Ndakatoti rega ndiite zvekunyora pasi boss.
nyaya dzacho dzinouya dzakawanda ndiri. Right, murundinzwa zvakanaka. Nyaya yekutanga yakamira yakadai. First story goes like this. Hanzi right, toda kuti betserane hama idzi handiti, toda kuti batsirane hama idzi. Nyaya yekutanga iri kuti hanzi ndinogara nehanzvadzi yemurume wangu. Murume wangu alright, hanzi murume wangu anoshanda basa ku-SA achidhiraivha marori. Hanzi dambudziko rangu, murume wangu pese paanouya anobvunza makuhwa pamusoro pangu from his sister. Apa tete vanonyepa henyu sekuru, ndatambura ndoita sei? Ndonyaya yekutanga. Uyu muzukuru wangu anoratidza kuti anogara kuZimbabwe. Handiti ari kuZimbabwe murume wake anodhiraivha matrucks. Achidhiraivha matruck, ari truck driver ake kuSouth Africa, anozombopota achienda kumba. Asi kumba mudzimai uyu anogara nehanzvadzi yemurume wake, haana kutiudza age. Handiti so hanzi murume ane system yekubvunza kuhanzvadzi yake makuhwa, kuda kunzwa kuti mukadzi wangu anga achiita sei, aitaura nani, zvaifamba sei, aidzoka kumba nguwai. So ari kuti dambudziko rake nderekuti tete ava manje, hanzvadzi yemurume wake, hanzi vanonyepa manje, vanogara vakavapesanisa. Handiti muzukuru wangu uyu akatozomboita zvekundifonera akati, sekuru, togara takarwa pega pega because dzimwe nyaya dzinenge dzaitika inobva yashandurudzwa. Hanzi kunyange ndikabuda ndikaenda kumashops manheru, zvinotorwa zvonyorwa pasi, ndinotoudzwa nezuva nenguva dzandakabuda. Hanzi kese kandaita ndinenge ndichingofudzwa, ndichingoita sendakaiswa ndakatariswa nemasatellite dish kudai, nemasatellite nemakamera. Handiti so munoti tomubatsira sei muzukuru wangu? Ari kuti ndoita sei, ndatambura, hanzi handichatoziva kuti ndofunga zvipi because natete ava nemurume hanzi hatichatonatsogara zvakanaka. Ende neno ndakutotya dzimwe dzenguva, hanzi ndinogona kuti aindiudza achiti kunyange tatopererwa nechinhu manheru, hanzi ndakutotya kana kutoti nditobuda kutonotenga huni. Ndakutotya because nyaya yachona ndikangobuda unotenga huni manheru chete, ndakutoita inotouya ikashandurudzwa ikatonzi ndanga ndazokazoonekwa ndine nhingi, ndine varume, ndine vakomana. Ndonyaya dzandine ndichingopomerwa. Saka ngatimubatsirei. Tomubatsira sei muzukuru wangu uyu? Handiti ndonyaya yandauya nayo yekutanga. Nyaya yechipiri iri kuti zoni, muzukuru wangu uyu ari kuti zoni, handakawanikwa panext door nepanogara mukomana wandakatanga kudanana naye uye kurara naye. Hanzi manje problem, murume wangu haazvizive kuti ndiye munhu akandibvisa umhandara iyeye waanotamba naye. Apa vanowirirana, vanoita kunemerana, uye akandibvisa umhandara. Hanzi achinditi uri mukadzi wangu wenhaka. Hanzi murume wake akamuroora manje naex boyfriend yake, first love yake, ndiye first kiss, ndiye first kumubvisa futi uvirginity. Handiti hanzi murume uyu atovawo nemukadzi wake, hanzi vanoita zvekutamba vachingonemerana, vanowirirana nemurume wake manje akazomuroora, but murume wake haazvizive kuti uyu mukomana ndiye akandibvisa umhandara. Muri kunzwa? Hanzi so uyu zvinondibata because anotamba vanotozviita openly kutoti mukadzi wangu wenhaka, mukadzi wangu wenhaka, mazuva mabhururu zvavanenge vachiita zviya zvatinoita. Hanzi vanowirirana, vanoita apa vanoita kunemerana, uye akandibvisa umhandara achinditi uri mukadzi wangu wenhaka. Chinhu chinondibata mazuva ose, nekuti paakandibvisa umhandara hazvina kupera mushe. Apa murume wangu haazvizive uye handigone kuti ndimuudze. Ndapererwa sekuru, ndodini?
inyaya yechitatu iyi handiti. Yekutanga ndeyeuyu wehanzvadzi yake yemurume wake anoshanda kuSouth Africa achigara nehanzvadzi yemurume anoita makuhwa handiti. Yechipiri ndeyeuyu, regai timbotaura idzodzi. Yechipiri uyu ari kuzvoni munhu waakatanga kudanana naye handiti. Zvakabva zvaitika kuti akabva aroorwa, vakabva vaita maneighbors naex wake akamubvisa umhandara. So dambudziko riripo manje ka murume wake haazvizive, haatozvizive zvachese kuti this guy waanotamba naye friend yake uyu ndiye akandibvisa umhandara. So mukadzi ari kuti ndiri kunzwa mhosva pamwoyo manje nekuti pepe uyu paanenge achinditi uri mukadzi wangu chichiva chinemerana hanzi zvakundidya mwoyo ndakupererwa bhozi iyeye vachona anotonemera naye ndiye akatondibvisa umhandara asi murume wangu haazvizive. So amen, muri kutiwo kudiva zvikuru nenyaya dziri panapa. Ngatimbobatsirai ivava vaviri pari zvino handiti. Ngatimbozamai kubatsirana neivava vaviri. So zvandiri kuita ka ndiri kuda kuti ndiise link, uyai mustudio muzondiudza. Ndinadzo nyaya dzakawanda, tikakwanisa kubatsirana navo vazukuru vangu ndingafara zvisingaite, ndingafare zvakanyanyisa. Tikakwanisa kubatsirana navo, tine dzimwe about 3 or 4 dzatinoda kuti tipinze futi mudariro. Nhasi toda kumbodzitonga. So ndaisa link vazukuru, ndaisa link pazasi. Ngatitaurirane kuti munofunge zvikanzi naLynette Messi imba iyo yave pedyo nekuparara shame. Right, imba yauri kureva ndeyepi Lynette? Imba yekutanga iyo yavatete vari kucontrola, vari kutaura makuhwa. Ndofunga ndo iri kurehwa naLynette. Right, zvikanzi natete Rozi Mugumira hanzi murume uyu ane problem anofanira kugara pasi semhuri, kwete zvekuda kunzwa makuhwa kuna sisi vake. Uye anofanira kuvimba nemukadzi, sisi havadi muroora. Ndo zvatori kuona tete Rozi kuti hanzi murume ngaavimbe nemukadzi wake handiti, kwete zvekuda kunzwa makuhwa. Murume chaiye haufanira kuita nyaya dzekunzwa makuhwa handiti. Zvekuita kunzwa makuhwa woipa madecisions based on makuhwa aunenge wanzwa, kana kuti based on maallegations anenge achipiwa zvine zvichipiwa kumukadzi wako handiti. Unofanira kutrusta mudzimai wako. Plus izvi zvekutotora twana bamunini nekutora vantu ana tete kuti vazogara nemudzimai wako vachiita ungati security hazvisi right. Indinotofunga kuti kazhinji zvinoitwa nemunhu anotoziva mafambiro ake, kuti iye kwaari anenge achitoziva kuti inini mafambiro angu andiri kuita hasi right. So most of the times vanhu vane system yekuita chihure kunzoko ndo vane problem futi yekuita shanje, because anoziva zvaari kuita kunzoko. Sometimes anenge achitotora madzimai evamwe kwaari ikoko achityaira matruck driver avo. Munongonzwa nyaya dzavo handiti. Anogona anenge achitotora madzimai evamwe achididi obva agaya kuti wangu pamwe anogona kuitwa izvozvo. Most of the times vanhu vanoita zvinhu zvakadaro vanotya kutorerwa madzimai avo, havadi, vanoshusha vanhu vakadaro. But munhu asina pfungwa dzekuita zvechihure, munhu ane pure heart most of the times havanyanyi kushungurudza vakadzi. So amen, uyai mustudio tizotaurirana vazukuru, uyai tizobatsirana nehama idzi handiti, because mukaona vakutinyorera vanenge vatotambura kutoti ndodini sekuru, ndodini. So tikati aiwa todzikanda mudare. So ndo nyaya dzatinadzo mudare, uyai tizotaura vazukuru handiti. Also nenyaya iyi yatanzwa yandataura yemusikana, madzimai chimbondiudzai chaizvo vanhu pamunenge muchitanga kudanana paipai, pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kuti tinge tiri tinoudzana chokwadi chese chizere handiti.
indeed I prefer someone who tells me the truth that hurts than kuti ndiudzwe nhema dzekuti ndikazobata mangwana ka dzinozotonyanyisa kundirwadza kupfuura chokwadi. Handiti hapana munhu anorambirwa kutaura chokwadi. In fact, ukaudza mumwe wako chokwadi ka you earn respect, you earn trust. Ukaona mukadzi anokuudza kuti baba boy, inini ndisati tapinda mumba kana ndakafamba nepakati nepakati handimatozoona kuti handisi mhandara, handiti ndine zvandakamboita. It's far much better than munhu anozviita holy. Why? Musi wamunobuda muri mese kunzoko mosangana nevanhu vamwe vanogona kuzokusvodesai nekutaura zvakaitika mupast yako, ungava munhurume kana munhukadzi. Zvinogona kuzotokanganisa imba yenyu zvachese. But munhu kana anga achiziva kuti inini munhu wandaroorwa naye ka mufesi uyu ka ane tuvana twake 2-3. Ndoda kukupa example. Inini I've got 3 kids and ndine vana 3. The first daughter, my first beautiful daughter, ndakamuita neumwe musikana, handiti zvazviri zvinhu zvandasina kuronga, but it just happened. So chandakaita ka ndichiroora mudzimai, my ex-wife, I told her straight, I told her kuti shamwari ka tisati taroorana, tisati taveteseka, ini ndine pangu pandakambofamba, pandakambotsika. Ukazonzwa pakunzi zvazobuda zvakadai, usazvidi, usavhunduki. And she agreed. Atinomboita problem nyango pakazouya kamwana kachinzi kamwana aka ndekenyu baba boy. Hatinoita problem. Why? Because already anga atotrust, ndanga ndarumbudira pachena. Pandai kwachinzi kakazouya kamwana tavetese ndati ini ndatotanga kutoziva musikana pauri. The moment panobuda mwana, zvinhu zvese zvinobva zvadhakwa. Handiti so ndiri kuti tauriranai chokwadi, budiranai pachena. Handiti zvinhu zvinoitawo kuti tinge zvatinoziva kuti izvi zvinogona kuzobuda mangwana ka ngatibudiranei pachena vazukuru, kuitira kuti dzimba dzedu dzisaparare, because dzimba zhinji dziri kuparara nekuda kunyeperana. Nyaya yemanyepo, nyaya yemalies ndo inocontribute to a greater extent pamadivorce. Handiti because munhu akaziva kuzoti ndiwewo do you know kuti tine vanhu vakagara vakendogona kupa example yeumwe musikana wandotoziva ini. Wandotoziva musikana iyi 2009, 2008 I was staying in South Africa. Musikana iyi taigara pamba pamwe chete naye. Handiti and this lady, this girl, aitokechewa achitouya nevarume padheni, achitozve kutoenda kuroad zvezve onotora murume uya orara naye, obuda otora umwe orara naye, opiwa 50 rand, zvichidaro zvichingodaro. Zvobva zvazoitika kuti nini kwandinobva kuKadoma. Handiti I'm from Kadoma, ndobva kuKadoma kuEvhas. Akabva aroorwa kuarea kwedu ikoko nemumwe muchinda watakatoenda naye pachikoro, same school. Akabatikana, anga asingasununguke musikana iye, anga asingasununguke. Why? Because aitoziva kuti ndinotoziva mafambiro aaiita, ndotoziva hapana chandaiudzwa. Handiti but ipapo anga akuitawo mai vekuchechi, mai verwadzano achienda kuchechi, akadzikama. She was totally different. No, hapana chakaipa. Munhu anogona kuchinja, munhu anochinja, hapana chakaipa. Pandiri kungotaura kuti zoni all right, murume uya ozoziva kuti mukadzi wake ndo basa raakamboita asati vave vese. Zvinogona kuputsa zvinogona kuputsa imba. So what am I saying? Ndiri kuti ngatibudirane pachena. Vazukuru, imba ngaitokona zvayona kutovakiwa, kana kuti rudo ngarutopera waudza munhu chokwadi. Pane kuti unozotambudzwa. Listen, munozoti mane mwana, nyaya idzodzo dzozotanga kubuda. Mave nemwana manje, nyaya idzodzo dzakaitika in your past dzozotanga kubuda. Munhu wechikuudza watoti inini shamwari handingambogare newe, handingambogare nemunhu akadai. Apa matori nemwana, marriage yobva yaputsika. Chakuitika ndechekuti number 1,
munhu wamakupa maproblems, makupa mwana wenyu uya ndiakupinda padambudziko guru. So musati matombosvika pakuita vana, musati masvika pakugara mese, zviri nani kuti munhu apinde mune zvaari kuziva. Anditi zviri nani munhu kuti apinde mune zvaari kuziva pane kuti munhu apinde pane zvaasiri kuziva kuti zviri kufamba sei. So ndichida kuti nditaure kumuzukuru wangu, posvo yaakatanga kuita, mistake yaakatanga kuita ndeyekuti haana kuziva kuti acharoorwa kupi, acharoorwa nani. Ndochandoda ndikudze vazukuru, izvezvi uri pauri ipapo, uri pauri hauziva kuti mangwana kana usati waroora kana kuti usati waroorwa, you don't even know kuti who is going to marry you tomorrow. Anditi you don't know. Ende unogona kutozoroorwa nemunhu unogona kutozopinda murudo rwakanyanya. Tinawo macases ekuti munhu anozonogara kuSouth Africa, anogara kuUK, kupi kupi, obva anodhumana nehama, ogona kutosangana nehama yaex boyfriend wako iwewe, mukatoronga kutoroorana, mukatochata, mozodhumana naboyfriend wako wakutonzwa kuti family. Zvinofamba sei? Ndo scenario yakada kufanana neino yemukadzi musikana akaroorwa, akazoroorwa panext door pemukomana akamubvisa umhandara. Anditi akamudisinviginata, anditi akamubvisa umhandara. Apa mukomana uyu akutoita ungati ameno anotova nedzimwe pfungwa dzakashata, ndosaka ari kunakirwa nekunemerana naye kuti mukadzi wangu chichi, mwoyo anenge achitorevesa kutoti mukadzi wangu. Iwewo futi unenge wapa mahwani because paunenge uchipa ari kunzwaro zvakutomubata, so ari kubvunza kuti ndodini, sekuru ndoita sei. Ameno, nyaya ndoikana kwamuri vadare. I've just dropped the link there, mukaenda pamacomments, about 2 comments from the last one. Mukaenda ipapo, just go and press Moya Studio, tobva tataurirana nyaya dzachona. Regai ndiite ndichiverenga nyaya dzachona kusvika tazova nemagesti. So far ndawana guest. Nyaya yedu inoteera inoti, right, ino image, hanzi musikana wangu muhombe kwandiri, asi haazvizive, haazvizive, apa ndinoda kumuroora. Ndave kutya kuti akazviziva anogona kundiramba. Takasiyana ne4 years, asi iye anofunga kuti ndakamusiya negore. Please help sekuru. Anditi uyu mukomana uyu, muzukuru wangu wechikomana uyu, ari kuti zvoni ini ndakanyenga ubhebhi rangu, ande ndanyenga musikana wangu, musikana, she's older than me, and baby seemed like she was very clear kuti shamwari inini ndingambodana nevasikana munototaura kuti ini handingamboroorwe nemurume mudiki kwandiri. Anditi so first anenge akazodecida kudi, akazodecida kunyepera baby because anga achidawo baby, because hanzi futi rume risinganyepa hariroore. So he decided to lie about the baby kuti baby inini ndinechi, inini ndine makore akati akati, apa iye atori mudiki kune musikana wandani naye. But mukomana ari kuti ndiri kuda kuroora baby, but ndomuzivisa here, ndikamuzivisa ndakutya kuti nepatasvika ka ndogona kurambwa. So what's your advice wazukuru? Munofunge iwo tomubatsira chiti chii mukomana? Indopaipa ndonyaya yekuprobva kutaura yakada kufanira iyoyo kuti vanhu patinenge tichipinda marelationships kangatipindei tobva tangozivisana chokwadi. Kana munhu achikuda mazuva ano hazvichashandisira, kuti vanhu vanodanana nekutoroorana, mudzimai ari muhombe kune murume, zilongo vanhu vachirespectana, vanhu vachidanana nekunzwanana, vanhu vakawanda, macelebrity akawanda, stereki vatogona kupai maexamples. Why ndokuti macelebrity? Nekuti ndo mapublic figures, handiti vanozikanwa. Newo unotozivawo, pamwe unotozivawo vamwewo vanhu vakawanda vakatoroorana, ende vari kutogara zvakanaka murudo vachirespectana, imba yavo ichitofamba zvakanaka.
so ndiri kuti kudii, ndiri kuti tobatsira sei mukomana uyu. Ini nangu mafungiro angu ngatimuudzei, ngatimuzivisei, ngaazivisewo mwake chokwadi. And then the lady, she ought to know and to decide for herself kuti zvofamba sei. Anditi ane kodzero yekudecide, anayo that right to decide for herself kuti zvofamba sei. Anditi ndinogamuchira kuchirongwa muzukuru wangu. Maswera sei yangu? Ndaswera zvakanaka. Kuri sei kuPretoria? Pretoria kuripo. Anditi nyaya ndidzo dzatinadzo dzakatiunganira idzi. Yeah, pakaipa. Inini I think maonero angu ndona sekuti uyo mukadzi uyo kauyo pakaipa because murume uyu mukadzi upi ane akarohorwa panext door neboyfriend yake yakamubvisa virginity, like ex boyfriend, ndobva adzorohorwa. Alright. Yeah, I think akagara atongokanganisa in the first place. Akangozvitaura like kutongotaura chokwadi, kuudza umwe wake chokwadi. Because right now the end of it, this guy ari kuramba achiti mukadzi wangu wena akakauyo anotori ne-dirty mind mumusoro, zvekuti akangowana opportunity ndishana, so anopamidza futi kurara naye. Saka inini hangu I think kana achikwanisa kugara pasi oita zvivindi oudza murume wake chokwadi, anenge akutongoti chauya kana atova nezvivindi, kana akutofunga adecide kumuudza anenge akutongotambira zvese, because it's either ndokupera kwemarriage or the other way around. Alright. The other thing chimwe chaanokwanisa kuita but it won't help, like it won't help. Anokwanisa kungostand ground rake oudza that person kuti she doesn't like zvaari kuita, like anotomudza kuti I don't like it, but I think izvozvo hazvichashandi because this guy atova mafriends nemurume, saka akada kuzvidistance panozoita vakatokura vese ava vavakidzani vanoratidza kuti vakatokura vesa. Yeah, mawani akaipa. Paakandinyorera message aindiudza kuti kusangana kwavo she didn't even know kuti this guy because zvinhu zvanga zvatori ne more than 10 years zvaitika. Akadirara nemukomana uyu vari tori kuchikoro, and then they met nemurume wake mune imwewo town. Then vagara uyu ndo paakazoti takuenda kunogara kumba, ndo paakanosangana kuti kupamba pachona ndope mukomana uya wekuchikoro. So sad zvino amahwani chaivo. Alright. Ndona sekuti hamu kutongotaura chokwadi tonight. Anofana kungobuda pachena otongomudza kuti inini baby uyu munhu uyu muvakidzani uyu ndiakandilu. But zvinorwadza because kana neno kuzogara nemunhu unobva wafila kuva stupid kuti upenyu hwese munhu akabvisa mukadzi wangu mumhandara ndiye muvakidzani wangu. Yes. Apa marriage yavo vatova nevana 2. Vatova nevana 2 marriage mavo, munhu watiri kureva. And I'm happy because she's here. Ari kutoonzwa nyaya yake. So she really needs help. Yeah, vatori nevana 2. Apa matauro ake akataura akati chinomurwadza ndechekuti every morning paanomuka achingotarisa pamba paipaika
every single morning achingona muchinda uyauya chero vasina kutaura vese vasina kunemerana kungomuona chete hanzi unodzokera mumamemories because anoti paakamubvisa umhandara this guy he thought kuti amumitisa so akada kumuita rough obva amuramba. It didn't end well. So iye andori munhu andoriwo nebitterness kumunhu iyeye bvamuisirwa pamukova pake. Yes. Mawani. Saka ari kutoda help kutoti ndodii I cannot continue nelife iyi. Number one ari kuti I've never lied chinjombe kune murume wangu, but now pandiri kuona munhu each and every single day I feel like I'm lying to my husband each and every single day. Okay. Yeah. But panika guilt conscience kanongoramba kachikudya so. Like I don't know, I think chero tikada kuti dai akayatika zvakatoitika. Tingada kuti dai akamuona paakamuona ipapo as early dai akaudza murume wake, but right now she needs help. What can she do? I think anogona ngogather strength yake ongoudza ake murume wake. I know kuti murume anotsamwa because azvichengeta for but kutongotaura chokwadi kuri nani. Alright. Ngaachimuudza murume. Yeah, I think anogona kungogarawo naye pasi omuonesa. Like ongomuonesa kuti ndonyaya iri pano. Yeah, anogona kungozvinzwisisa. Alright, ndoda kumbozvitora ndozviisa offside kwako iwewe tendai handiti kuti kana uri iwe let's say ndiwe iwewe handiti murume wako handiti murume wako obva yongoita ndakungoswicha kungoti your husband handiti your husband akamutomboita mwana nemunhu wepa next door penyimi kamwana kacho unokafarira zvisingaite. And then murume wako mazororana wozodiscover kuti kamwana aka kamurume wangu ndimusikana uyoya vakambodanana iye asina lese ozokudza later unozvigamuchira sei? Tongoswicha chete kuti iwewe ndiwe wave mufacebook. Yeah, it hurts ango zvinorwadza zvekuti ipapo kana ukasava nemwoyo wokuregerera I think that will be the end of it. Ukasava nemwoyo wokutoregerera dzinogona kutongoperera ipapo kuti why is it that munhu achengeta such chinhu chihombe chakadaro, such a big secret for a long period of time, why asina kundiudza? Saka ukasava nemwoyo wokuregerera murume wake kana akasava nemwoyo wokuregerera pamwe ndo panogona kutoperera imba yawo, but inogona kunge imba yapera, but iyeka like right now you are saying ane bitterness yekuti akangona that person, so unorarama kusvika rini uchingoti ukaona munhu iyeye apa anotouya pamba pako achitaura madimikira unenge usina. Saka I think one way or the other anofanirwa kutongoudza murume wake chokwadi. Kana imba ikaperawo at least ameno inogona kupera. I'm not saying murume wacho anogona kumunzwisisa, munozviziva, anogona kumunzwisisa murume wake. Yes. Kana adaro anenge azvisunungura. Kana adaro anenge azvisunungura ende kana anogona kumunzwisisa, anenge azvisunungura iye oudza that person kuti I don't want to see you pamba pangu ever again, andidi kuona tsoka yako. Kana paripo panoperera ushamwari hwemurume wake naye ndipapo pazvinotoperera ipapo. Kana murume wake asinawo kumunzwisisa amen, inonetsa nyaya yacho. Alright, tichanzwa vamwe kuti munotiwo kudii panapa tendai ari kutaura kuti zvoniti zviri much better kuti mukadzi ataure chokwadi, atongobuditsa nyaya pachena kuti ndo zvakaitika mupast yangu baba mwana ende munhu wachona ndiyeye. So what do you think vamwe
yatitaura nekumacomments kana kuti tingete tinouya mustudio tingete tinotaura right. Levi Buzha arikutaura achiti zvone mukoma hanzi mukomana wemakore mashoma ngaaudze mumwe wake chokwadi uye zvaakazviitira, and she will understand him considering pavave nerelationship right. Pari kupindurwa nyaya yemukomana watapedza kutaura uyu ari kuti zvoni inini ndiri mudiki kune mudzimai, kune musikana wandiri kuda kuroora, ndiri mudiki ne4 years, but musikana uyu she was clear patakatanga kudanana kuti zvoni inini ndinoda kudi handidi kuroorwa nemunhu mudiki kwandiri. She was very clear. So this guy akadecida kunyepera musikana kuti ndiri muhombe pamwe neAA. Then apa akuziva kuti takuchifanira kupinda mumba. Haungapinde mumba akaurega kubudisa chitupa chinotozongoonekwa. Haurase chitupa chinongozoonekwa. So mukuru wangu ari kuti inini mukadzi ndiri kuunganidza mari yekuda kumuroora, but nyaya iyoyo manje ndo yakunetsa. So ndibatsirei, ndoita sei? Ndiri kutya kuti ndikamuudza, because she was very clear kuti inini handiroorwe nemwana mudiki kwandiri, hazvigoni. So Levi ndo ari kutaura achiti zvoni ngaamudze makore bhozi hanzi ngaamudze chokwadi uye zvaakazviitira ndo zvachona kwaita uri kunyepa wakatoninyepera dai ndisina kutombodani newe kuti amudeka rume usinganyi ari right, because like now akanyepa because aida baby ka because nezvadiwa akamuudza izvezvi pamwe zvezvo wamurudo, sisi wati wamurudo anogona samurama mababata anogona kungonzwisanawo naye nekuti vanhu vavamurudo ka musatamba nevanhu vavamurudo angweni anogona pane vamwe vanhu vakaoma mwoyo. Listen, pane mamwe marules. Ini yangu ndikapinda murudo seika, pane mumwe mitemo yandakazviitira ndakutongotaurawo hangu kuti pandori mamwe marules ekutoti chero ndada munhu sei nenzara nebvudzi ndanyura murudo, ndikangoudzwa chete kuti bhebhi uyu akamira akadai, zvinotobva zvatondiita shut down. Mafuse ese erudo anobva atoita shut down. So bhebhi uyu pamwe ndo zvaari. Asi Levi ari right, ngaangomudza chokwadi, because hazvibetseri kuti unonopinda mumarriage nenhema. Chitupa obvious uchangochiburitsa. Chitupa chako chichatongochengetwa nemukadzi yeye. Obvious. Hapana paungachiviga, unochiviga kusvika rini? Hapana. So muzukuru wangu nyaya iripo, chitongoudza mumwe wako kuti inini sori henyu sisi ndiri mwana mudiki kwamuri asi ndinokudai. Exactly. Ndokudai zvisingaiti. Wotovaudza sisi kuti ndokuda baby, ndakakunyepera because ndokuda. Akutongotaura chokwadi. Handari kuona vamwe vari venhema vekusataura chokwadi, kwete tinhema, sorry. So wokuti unopinda murelationship usina kubuda pachena, ko zvinezvi auda unoroora. Hadzisi nhema, usina kutaura chokwadi chizere. Ngataure kudaro, haana kuudza munhu chokwadi chese chizere. Yes. So vanhu pane zvimwe zvatinogona kurega kuudzana chokwadi chizere, but zvimwe zvachona sezvezvitupa izvi zvinoda kungoti tingozivisana nyaya dzachona zvizere. Chitupa changu ichi mai mwana. Saka muzukuru wangu ipapo taitonga nyaya. All right, thanks very much. Support. All right, thank you very much. All right, bye.
right vazukuru katofunga muri kunzinzwa nyaya dziri panapa munoti kudii muri kuti kudii nenyaya yatinayo panapa nyaya nhatu dzatakupai so far. What do you think? Ngatinyorei kumacomments. Nhasi hatisi active kumacomments. Inda chii chiri kuitika kwamuri vazukuru? Tichapota tichimbohwinisa vanhu vanenge vachinyora kumacomments. Tichambozviita izvozvo. Vanhu vanenge vachinyora kumacomments kwete kuhwinisa isachi but kungova appreciate aone kuvaitira something. I think zvinoshanda. Ndo zvatichapota tichiita because vamwe vanenge varipo havo vachiteerera zvinova zvinhu zvakanaka but vasingazokwanisi kunyora mumacomments. So tichapota tichimbozopawo maawanzi. Right, thanks very much. Tendai chengeta nekuyo contributions. Thank you very much. Right, tichibva ipapo vazukuru regai ndikupei nyaya yatingati yekupedzisira pazuva ranhasi. Dzimwe tozodzibata mazuva anotevera. Nyaya yekupedzisira manje handiti iri kuti zvoni hanzi vabereki vangu vese vakafa zvisinganzwisisike. Mukufamba takanzi inyaya yemunda yavakafira zvichiitwa nehanzvadzi yavo yababa nemurume wavo avo vanove vavakidzani vedu pamusha. Manje ndave kutyira hanzvadzi yangu akasara pamusha. Uyu muzukuru wangu kadzi ari kubatikana. Hanzi vabereki vake vese mukufamba umu vanenge vafamba makawanda. Muri kunongedzwa murowe kuti vabereki vako mafiro avakaitawa haasi ega, pane vakaita urombwa ende vanhu vachona vari kunongedzerwa ihanzvadzi yababa. Vanhu vavavakidzani vavo pakugarisana. So dambudziko raari kutya kwaave nako hanzvadzi yake kumusha ikoko ndiye akabva asara ari ega pamusha. So nenyaya yemunda manje vanateta muzukuru akutya kuti kana zviri zvechokwadi kuti vanatete nemurume wavo ndivo vari kuita ubatwa-batwa, hazvizosvikere pakuzonditorera zvakare hanzvadzi yangu. Ave kutyira hanzvadzi yake. So ari kuti hanzi manje ndave kutyira hanzvadzi yangu yaakasarapo. Hey, nyaya dzacho nanhasi dzinorema. Handiti iyi inoti reme. So what do you think vazukuru nenyaya iri panapa? Munofungei kucomment section. Ngatibatsiranei nemuzukuru wedu uyu. Ngatibatsiranei because akutyira futi kuti uyu hanzvadzi yake yasara anogona kuonekwa sekunge is a barrier kuna vanateta. Kana zviri zvechokwadi kuti ndivo vane ubatwa-batwa hwakaita kuti vabereki vake vashaike. Handiti akutyira manje kuti handirasikirwe here nevabereki nehanzvadzi yangu zvakare ndakatorasikirwa nechekare nevabereki. Zvimwe zvezvinenge zvichiitika mukurarama zvinenge zvichiitika mudzimba. So ngatitauranei kumacomments vazukuru, tibatsirane nehama idzi, tibatsirane nevazukuru vangu. Inini muzukuru wangu wekutyira kuti urombwa kana kuti kubatwa-batwa, inda kutongokurudzirai kuti kutongonamata zvakasimba. Handiti kutonamata zvakasimba but mukunamata kwachona hazvichade futi kusanganisa. Munoziva kuti kana madhisaidha kuita nzira yekuprotecta nechivanhu, handiti kana madhisaidha kuita nzira yekuzvidzivirira nechivanhu, chitongofambai nenzira yekuzvidzivirira nechivanhu. Kana madhisaidha kufamba nenzira dzezviprofita, handiti white garment, handiti ndo zviprofita zvati hai kwete zviprofita zvakazouya. Tiri kureva zviprofita zvema-white garment. Mukadhisaidha kuti tisita kudaita zvechiprofita, chiregei kuzvisanganisa. Mongomhanya nenzira imwe chete. Mukataka kuda kuita zvanapapa, momhanyawo nanapapa. Kana mati isusu toda kuzvinamatira tega, mhanyai nekuzvinamatira mega. Handiti nzira dzacho hadzidi kuvhenganiswa.
but inini hangu ndinongoti chikuru chiregai kupanika. If it is true kwatori kutonamata nehanzvadzi yenyu, mogara nayo pasi motoudzana semhuri kuti ngatiteere nzira yekutonamata, because vanhu zveshuwa mudzimba umu vanobata-bata, especially nyaya yemiganho yemunda, nyaya yeminda, nyaya yepfuma inogona kunge iri inoita kuti vanhu vapindwe nemweya wakaipa. Nyaya yeudyire, nyaya yeuruchiva inogona kuita kuti hama chaicho yekumukire mangwana muka yakafunga kuti dai wadi wainda iye isare ichigarika. So tiri kuti kudii? Tiri kuti ngatinamatei vazukuru, ngatinamatei zvakanyanya, anditi so ngataurira nemumacomments vazukuru, ngatizadzei comment section nemacomments muchitiudza kuti what do you think nenyaya dzatakuigirai pazuva ranhasi. Also ngatinoonai mavideos ataita. Let's watch our videos nekushare nekukomentawo mavideos nekulike, anditi muchiitawo masuggestions vazukuru, munoisawo masuggestions muchitiudza kuti ndedzipi nyaya dzamune muchida kuti tinge tinouya nadzo tichitaura. Also kana mune nyaya dzenyu dzakafanana nedzinoidzi dzamune muchida kuti tinge tinobatsirana sefamily, anditi makasununguka kunge muri munotinyorera panhamba dzinotevera. Makasununguka kunge muri munotinyorera panhamba idzi dziri panapa idzi, ndo nhamba dzedu idzodzo. So dzakanakira kuti ndedze WhatsApp. If you want to call, vamwe vanofona, mukafona during the day, anditi during the day munotaurawo nasekuru, anditi pama-working hours you can talk to Uncle Said one on one, tobatsirana tonzwanana kuti zvinhu zvachona zvinenge zvichifamba sei, nyaya dzachona dzimwe tobva tauya nadzo panapa toita kuti dzinge dzinobatwa-batwa. Right, hanzi naCrynet. Thank you very much nekukomenta. Hanzi sekuru, I think maprofita oro vechivanhu vakabata varoi vanenge vatori nesolution. Ngaakumbire Kundiso Plus kungo zvinamatirawo iye pachake, cause Mwari anonzwa munhu wese. Chokwadi kuzvinamatira kwakakosha zvikuru. Ngatingozvinamatirai nekuti Mwari nzeve dzake hadzina kupfupikiswa kuti dzinge dzinonzwa kuvanhu. Mwari ari pedyo nesu mumuromo medu nemumwoyo medu. So tikangoshama miromo yedu tikataura nyaya yedu kuna Mwari, I believe kuti iye ndiye muridzi woupenyu, anobva atichengeta nekutirwira, anditi so ngatinyoreranei kumacomments vazukuru, muchitiudza kuti what do you think nenyaya dzatafamba nadzo pazuva ranhasi. Namba dzeSaint TV ndo dziri pachivhitivhiti idzo. Ngatinyoreranei zvakare ikoko muchitipa macomments enyu, kana mune vamunoda kubatsira, kana mune nyaya dzenyu dzamunoda kuti tinge tinosvitsa panapa, kana mune masuggestions amunoda kuti munge munotipa pamalive stream atinoita, makasununguka kunge muri munotinyorera, nekuti this channel doesn't belong to an individual, and this channel belongs to more than 22,000. So tese tine kodzero yakangofanira neyemunhu wese kunge tiri tinotaura zvatinenge tichida, kupa masuggestions enyu uye nekunzwikwa pachannel penyu, anditi so let's share channel inoi, ngatishare videos edu. Also let's go and subscribe kuchannel yakanzi Saint Trending TV. Let's go and subscribe ikoko zvakare, zvinhu zvobva zvatifambira zvakanaka. So panguva inoi ndinoda kutendai nesupport yese. Thank you very much nemazi support amunotipa. May the good Lord bless you all. Anditi kwamuri mese muchengetwe munyasha dzaMwari, muchirwirwe pamhepo dzinosumuka mitutu yenyika inoi. Kusvika tichisangana zvakare, hande tinoona mavideos. Let's go and comment,
like, don't forget to like vazukuru. Tuma like totoita wakatikoshera. Kana usina kuzvifarirawo unogona kungobaya ka like kakanongedzera pasi. Anyway, so thank you very much. Thank you so much. Nema's support from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Much love.